Tinosangana zvakare panguva yekugoverana shoko raMwari, nguva yekusimbisana nekupana tariro. Ndinoda kuverenga shoko raMwari kuna Proverbs chapter 13 verse 20. Inoti, he who walks with wise men will become wise, but the companion of fools will be destroyed. Unofamba nevakachenjera, uchava vakachenjera. Asi shamwari yamapenzi ichaparara. Ndoda kutaura pamusoro pechinonzi the blessing of association. The blessing of association. Vanhu vaunowadzana navo, vanhu vaunoshamaridzana navo, vanhu vaunotamba navo, vane zvavanoisa kana kubvisa muupenyu hwako. Vanogona kusimudza kana kudzikisa upenyu hwako. Vanogona kuvaka kana kuparadza upenyu hwako. Zvanhu neshoko raMwari, unofamba nevakachenjera, uchava wakachenjera. Shamwari dzinouya nemweya wadzinotakura, dzouyisa mauri inonzi impartation. Shamwari dzinouya neblessing, shamwari dzinouya necurse, shamwari dzinouya neadvice. Whatever they have will be imparted into you. Chenjerera shamwari dzaunotamba nadzo. Chenjerera vanhu vaunofambidzana navo. Chenjerera vanhu vaunopartner navo even mubusiness. Nekuti kune chinonzi the blessing of impartation. Kune zvakare chinonzi the curse of the blessing of association, ne curse of association. Tarisa uone kuti kubvira pawakatamba nevaunotamba navo, upenyu hwako hwakasimuka here, vakaedha value here muupenyu hwako, vakaedha value here pane zvaunoita, vakaedha value here muunhu hwako necharacter yako, vakakupa chii chavakakupa. Chenjerera vanhu vaunotamba navo. Tikaverenga shoko raMwari kuna Genesis chapter 29, tinoona chinonzi the blessing of association. Genesis chapter 30, verse 27 to 30. Inoti, and Laban said to him, please stay, if I have found favor in your eyes, for I have learned by experience that the Lord has blessed me because of you. The Lord has blessed me because of you. So Jacob said to him, you know how I have served you and how your livestock has been with me. For what you had before I came was little, but it has increased to a great amount. The Lord has blessed you since my coming. And now, when shall I provide for my own house? Jacob wakagara kumba kwa sekuru vake Laban, akashanda. Zvino anga akuda kudzokera kumusha kwavo, akuda kuparadzana navo. Sekuru vanoti, no, rega kuparadzana neni muzukuru. Ndakazviona kuti ndakaropafadzwa naMwari nokuda kwako. Iye Jacob unotaura chiti, pandakasvika pamupenyu sekuru, zvinhu zvenyu zvaive zvidoko, zvaive zvishoma, asi Mwari wakakuropafadzai zvikawanda nekuda kwangu. Ndo yatiri kutaura inonzi blessing of association. Chenjerera vanhu vaunotamba navo. Tamba nevanhu vanoedha value muupenyu hwako. Tamba nevanhu vanouya neblessing muupenyu hwako. Kuna Genesis 39 kune story ya Joseph achishanda mumba maPotiphar, verses 4 and 5. So Joseph found favor in his sight and served him. Then he made him overseer of his house. But all that he had, he put under Joseph's authority. So it was from the time that he had made him overseer of his house and all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house because of Joseph. And the blessing of the Lord was on all that he had in the house and in the field. Joseph aifamba naMwari. Joseph aichka Mwari. Joseph akanga akaropafadzwa. Paakangoshanda muimba yaPotiphar akaitwa mukuru. Imba yaPotiphar yakaropafadzwa. Mumunda nomumusha pane chese chaibatwa naJosefa chairopafadzwa. Bhaibheri rinoti Mwari wakaropafadza Potiphar nekuda kwaJosefa. Chenjerera vanhu vaunoshanda navo, vaunotamba navo nekuwadzana navo. Tamba nevanhu vakaropafadzwa. Tamba nevanhu vanofamba naMwari. Tamba nevanhu vakachenjera, vanoita add value kwauri, vanoimpata blessing kwauri. Vakuru vanoti, show me your friends, I will tell you your destiny. Shamwari dzaunotaura nadzo dzinoaffecta future yako nedestiny yako. Mwari ngakupe njere nouchenjeri, usatamba navavengi, usatamba navakaipa. Utambe nevanhu vanopetsera upenyu hwako nekusimudza chikero chako nequality yako nevalue yako. God bless you.